Skirira, tamba. Mama na Dedi, SBGZ yakutanga. Mama na Dedi, SBGZ yakutanga. Mama na Dedi kani, SBGZ yakutanga. Yauya na Dr. Charlie. Makadi muri yeZimbabwe tinokutambira pano pa Small Business Gateway Zimbabwe SBGZ. Zita rangu ndinoitwa Dr. Charlie T SBD, the Small Business Doctor, dhokotera wemabhizinisi maduku ari pakati nepakati uye ari kusimukira atinoti kama SMEs. Zvino manga muchizviziva here kuti isu seSBGZ tiripo kupa mazano uye kudzidzisa vose vanonga vachida kuvamba mabhizinisi avo kana kuti vakatomavamba nechekare iwo atinoti kama SMEs. Hezvinoita zvakati wandei zvamunobatsirwa nazvo kana mukavamba ukama nesu. Tinopa mazano business advice kwakuya kukubatsirai pakugadzira urongwa hwekufambiswa business nemazvo, zvikureva anonzi functional plans, semi-enzaniso marketing plan, HR plan, IT plan, finance plan, corporate governance plan, risk management plan, sustainability plan, akawanda plan acho iwayo. Teerere zvekare tinoita workshop, seminar uye conference patinoungana tiine uwandu hwakasiyana-siyana nemadingindira akasiyana-siyana atinonga tichitarisa uye nevanonga vachizotaura vakasiyana-siyana kuti zvitibatsire tichipana kapfungwa nekurodzana pfungwa zvikomo zvinopana chii mute tobva tabatsirwa takadaro. Uye kamwe chete pamwedzi, china chekupedzesera chemwedzi wega-wega, tinosangana isusu seSBGZ community tobva taungana tokoerana kuti mwedzi wapera sei nokupana pfungwa uye panozoitawo dingindira ratinogona kunga tiinaro kana musoro wenyaya watinonga tiinawo. Muchirungu tiri kuti it's an SBGZG Community Business Networking Forum yatinoita once a month, the last Thursday of every month. And then imwe service yamunobatsirwa nayo inyaya yekushambadza bhizinesi renyu. Tinokushambadzirai bhizinesi renyu kana imi muchinge maita nhengo yeSBGZ community. Mukaita nhengo yeSBGZ community tinozoita hurukuro nemi. Muhurukuro dzatinoita idzodzo tichitorawo kunyange nemavhidhiyo, tinozonyora magwaro anoita kuti tikushambadzei pazvivhitivhiti zvedu, masocial media handles edu akafanana neFacebook, TikTok, LinkedIn, WhatsApp, YouTube neTwitter. Tobva tanyora nekunyorawo kuti tinozviita katatu pagore. Teerere mavhidhiyo aya tinoaisa mangani mairi pagore. And then zvimwe zvamunobatsirwa nazvo mawanhengo SBGZ community madiscounts amunozopiwa apo kamwe munouya kwatiri muine rumwe rubatsiro rwakasiyana-siyana pamunonga muchida munozowana madiscounts. Fani kuti patinoita maconference edu muripo unonga uripo imi munozobhadhara wakaderera. Vaya vasiri nhengo dzedu vanobhadhara muripo uri pamusoro. Zvimwe zvamunobatsirwa nazvo ndezvekugadzirwa kwemawebsites. Tinogadzirai mawebsites enyu nemutengo kana nemuripo uri nyore unonyoreka kwazvo. Teerere zvekare tine directory listing kureva kuti tinotora kambani yenyu, business renyu, tobva tataura kuti rinonzi ani, rinowanikwa kupi, rinomboita nezvei, tozviisawo kapatinoisa kune directory yedu imo muzvivhitivhiti zvedu izvozvo. Teerere zvekare munobatsirwa takatarisa nenyaya yekudyidzana ukama muno munyika medu regionally neinternationally. Tichikubatsirayo kakuvaka ukama pamunga muda kubuda nezvebasa, tichikupaiwo mazano. Kwakuzoya nyaya yatingati podcasting muchirungu, asi zvinhu zvakangofana nezviya zvatinoona zvichiitwa muredhiyo. Nemamwe manzwi tine urongwa hwakadaro hwatinonga tichitarisa zvakasiyana-siyana, tomboridza tumanzwi twedu twatinoridza, tapedza tozoti ngatimbopindai muchitoro tobva tashambadzaka pamusoro penyu. Tinozviita kupodcast yedu. Zvakawanda zvamunokwanisa kubatsirwa nazvo, sezvandataura kuti munyatsobatsirwa zvizhinji. Tinokurudzirai kuti muve nhengo yeSBGZ community. Kuti muve nhengo yacho munofanirwa kuvhura akaunti yatinoti
Business Support Services Account, BSSA. Mangovhura iyoyo account iyoyo matova nhengo yedu, uye muripoto mudiki diki kwazvo, uye unhengo hwenyu hunonga huripo kwegore rose. Mapedza mozoti futi ndakuda futi kuita nhengo kwegore. Pamunga maguta makasununga kuti ndichadi kuita chii, ndichadi kuita nhengo yeSBGZ chii community. Hatisati taona ari kuzviita nekuti vanhu vari kuzvifarira chose. Saka musasadya manonoko, musafa nenyota, makumbo ari mumvura. Vanoda kubvunza uye vanoda kuvhura maBSSA account yavo, ndinyorerei panwadhi inoti iyo sbgz2022@gmail.com, sbgz2022@gmail.com, kana kundibata parunhare iri paWhatsApp inoti +263 71 370 2933, +263 71 370 2933. Mukupedzisira ndinoti semaZimbabweans, uye chero vana ani zvavo vari kunditarisa, ndapota ngatichengetedzei nyika yedu, nharaunda yedu, muchirungu yatinoti environment, makomo edu, miti dzedu, uswa, mhuka dzedu, nzizi dzedu, zvicherwa zvedu, nenzira yakanaka, kuitira kuti tikwanise kuzosiyirawo vana vedu senhaka yavanogona kuraramawo zvakanaka, vachipunduka munyika yedu yeZimbabwe. Musakanganwa kuti mubva matinya bhatani iro rakanzi subscribe, kuitira kuti mukarikika iroro iri munoramba muchiziviswa pamusoro pemamwe mavhidhiyo neumwe urongwa hwatinonga tichibuditsa nguva nenguva. Zita rangu ndati ndinoitwa Dr. Charlie TSBD, the Small Business Doctor. Ndiri nyika mukuru anotungamirira SBGZ, Small Business Gateway Zimbabwe, nemazuwe anoti chisarai muve nerombo rakanaka nekubudirira mabusiness enyu. Nokushuvirai rombo rakanaka uye kuda kugamuchirai kuno kuSBGZ. Bye bye. SBGZ, Dr. Charlie, Dr. Jamba, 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 zikirira, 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 Dr. SBGZ, Indeed, SBGZ, bro.